Ndakwirira murume wedare murume uyo akutengesa stendi yemwana murume akandipa stendi achiti stendi njaijeti ndakazvara naye vana 3 wachikazi saka ndobva nditi stendi ndeyemwana jt ndikataura iti stendi ndakatawa kugogora stendi ndii ndikabhadhara vana ndakabhadhara ndokuti ndivake imba ndobva azosvika kundishungurudza kumashuru ndobva ndaenda kumapurisa ndakati murume akundidzinga pamba akuti ibva pamba ndatora protection order imberi ekuti ibva pamba ndikatanga kana machitana naye makakata ndopedzera ndinigende muvi pamba ipapo ndandatsvaga pamba pekuchengeta pandobhadhara $20 saka ndakonawa nezuro kuti baba vakatengesa vanhu vandakagogora ndini ndikemwana ndizveringapi pamusoro stendi yekutaura uyu istendi zino kuti inini mukadzi wokutanga ndikapuwa stendi nasabu 1996 mukadzi wokutanga mukadzi wina uyu mukadzi ndochi9 ochinani kudaro andidika stendi iyi yakutaraka imaini yandikawana ini ndapuwa stendi nasabu ndabva ndawana panhu pokugara nasabu asabu wangu hapo mukadzi wangu inini uyu wokutanga ndiyakawana maini ndabva ndapegisa maini iyo handiti saka uyu mai uyu ndochi9 number 2 akafa kozita mumwe akauya futi akaenda kozita mumwe futi akati akaenda ndinowana 9 pamusango izvo saka stendi yakutaura kuti handikapa mwana wake ko vamwe 9 vakuru vese ava kundona mwaro vakatoroora vandimndona wenini handikanakuva pastendi masaka kubva kana stendi mvunzo wavo amai avaonezvataura vati kuti handikatengesa stendi stendi handakutengesa handikatengesa stendi mai stendi vatipa ndepakutanga vati stendi makandipa ndiani handakwapa stendi stendi ndemukadzi wamukuru wandikagara naye ipapo uya hana stendi bo nyaya yekutaurwa namaya zvokuti wakarora wakadzikana kumusana naye vachienda vasingakemi muzvinhu zvawakashanda navo haizivo nyaya tinaye nhasi nyaya tinaye ndeyekuti wewe munhu wakazara vana vako 10 unogona kusarudza mwana waunodawo kuti aiwanini zvinhu zvakuti akupagidza chisarewo ndiwo muridzi wezvinhu kuchigoverera nhaka dzako uchimupenyu amai ava vari kuti zvoni iwe unonga kuzi kubvawo mira chaichapedza amai ava vari kuti zvoni iwewe wakamwana wawakapa stendi akauzwa achingota kuti amai stendi yandakapiwa yakanina mabando yangu mwana uyo anoari wako anodya nhaka yaiye zvinhu zvako zvawakashanda ndoari kutaura kuti zvoni stendi yakatengeswa here kana kuti haina kutengesa stendi inini ndiri mwana 9 vakomana uyu mwana ndikapere stendi kamwana kano 3 years ayo mwana inini vana vaisa stendi nine wakagara pastendi iyoyo wakaona vakadzi vasina basa nemusha asi waita mambura kanaka uyu anoda musha ayo pamusoro handisindomugara naye ipapa ndoshamsika autonikwira dareka augara naonda chikonda akatiza kumba ukaenda kugara naonda chikuteerera kugara kwake naonda chikonda yaine nyaya vatikuti isusu ari kuda kuti mwana wake waakabereka newe asazotambudzika mabasa but stendi andakumba mwana asala kumwana kustendi andakumba stendi aiwa kamakazvita mundomudoka aiwa andakumba stendi pa kana inini kana ndichipa munhu stendi ka ndotonira kana dai sabhuka mwanga akagara apa ndakupa munhu kustendi andakumba stendi pa stendi ndinopadza munhu aiwa arutondinyeperera pamusoro inini ndakatenga stendi nemurume wekwara stendi yakapiwa mukadzi wanga Oren Busi wakapiwa mukadzi womunhu akaisa kustendi weKwarari ndobva tatenga stendi pachaponda pa17 ndobva tora maudhi vaisa stendi ndakamhanya zvidhina zviri pastendi izvozvo yakatovakwa 2 rooms mara tari papo tikatenga tese tikabhadhara stendi tese ndikamhanya zvidhina ndini ndaitoloda zvidhina mumota tikavaka 2 rooms iri pa17 ndikaenda kukotini ndikandofanira kugara mumba pangu ndikaenda kwasabhuku kwanyamaharwa vakanditi zvone nyaya iripo ndeyekuti imba yakambogara mumwe munhu inonetsa
saka imi mikazibhedhi achiye ndikuratidze kazibhedhi akutengerei pakachipa muvakire mwana zviro zvani nakazibhedhi oraiti kazibhedhi anyika kazibhedhi uyu obva anorora kwazindi anorora kwazindi inini ndakamukweretesa 900 years ndamukwetesa 900 years ipa mai manje kubva auya zvikanzi ini ndawana mari 200 years 500 angapiwa saka ini ndikafonora nesu kuti baba akatengesa stendi yemwana ndininya kutogobora sabva kuzviziva ndakatobhadhara vanhu kumba baba vangu stendi yemurwi ramairi iri aiwa pamusoro iyi stendi kutaura kunzi iri pachakonda parapa uyu mukadzi uya kuti anzi ndikatengera mauti handiti chimubvunza kuti mauti naiye mukuru ndeupi apa ndikatanga kuona ndeupi nini mubvunze ipa uyu ndiwanezuro mauti akutaura wacho ndoma 90 chakuti 1990 chakuti pa9 vakadzi vakutaura mauti akutopa namba 4 muntu waka ndiye muntu wostendi uyu autoklema zvese zvakutokema ayokuharari aisistendi yangu ndingatopostendi nehanzvadzi yangu aisistendi warari amai matisabwa uzani sabhuku kwagatsuka kuzviziva kuti ndikatema kuti wakatema ndikatitema tirime usiku tugare andauti ugare ndikati tivakeresa ndikatitema tivake tiringe tigare nyaya iyi haisi nyowani uyu munhu is used kumadrama ubvunza kuti nyaya iyoyi handiisei datondifonera achindinyengetedza nyaya iyoyi nyaya iyi ngadaikaya kudare last year but 1 vabvunza amai ndikutoshamisa panoti kazibhedhi chibanda akauya kati ndikumbire kukazienda kundogadzisana naye nditoshamisa ndakagara apa ninyaya haisi nyaya stendi aiwa wakahamira nyaya yekunetsana kotaita kumba haisi nyaya yestendi stendi ndiye mukadzi wangu mukuru anditaurika wewa andida kutaura kazvandotoshamisa kuti vanhu ava stendi kutaurwa imachiangwa ma 17 anozviziva zvatoshamisa ndakupinza nyaya yestendi yacho atosarwa ne600 ibhadharo akaitengesa akapuwa 400 mubvunzeiba kana achitandofunda munhu wacho patova ndatomubata nemhosva kuti akutengesa nyika yangu so handisuda ndikuramba ndakatarisa ndikuona mese kuita madrama is good in dramas anoekta ka but kana enda kuekta ndodaidza kuisa nguva nenhamba ndoda munhu anozvityora ari pakati menyaya ini ndinochiziva zvokuti nyaya dzinoita munharaunda akatengesa akapuwa 400 pasara 600 akaitengesa 1000 so mukadzi uyo haasi kupenga anotaura ine polite way zvaataura zvese zvenhamba yevakadzi haisino ishu iri muno ishu ndekuti amai yakurwira naemwana wavo ishu iri munomu ndekuti amai yakurwira nhaka yenchi nemwana wavo iyoyo ndende basi number of women uneverenga vavo verenga venyu vachidomba vakawandisa saka isu ngatiwirira nenyina munomba toda kutonga nyaya hatikubreak about women vanongoabvisa kuti vasipeinde vheni isisi hatinei nazvo isu but wakaitengesa yangu newe kana usina ngatiisiye nyaya iyi inoyamuswa 30 nokugira proof kasi munhu akapatenga hapagara ndozvatakutongowirirana munhu toiwisa nyaya iyi swa 13 sabhuku ouya sabhuku ngayo akarova pini yake mazuva ndada kudzera vanhu vakapfeka zvinhu zvavo akanyepa ndirotora pini yangu because ivhu iri ndirati kuchengetedza uyo ada kubreka nezvaro saka munhu aviswa 13 amai jeteni mukutaura nyaya yenyu semunyaya ndinoti sabhuku auye nemunhu wacho ndichamufonera mai maiso akabhadhara 400 saka munhu aviswa 13 katero chaparadza